Zviitiko zvangoitika the ruling party ZANU-PF panguva ino aiwa zvangoshamisa. Kubvira yesterday patakaona kuti aiwa that gathering kwakuna ana ziyambi paakazotandaniswa nevanhu aiwa achida kususpenda vakomana vana Geza. Panguva ino taona kuti kubva ipapo chimoto chatotanga. Vanhu vakunyatsotoziva kuti panguva inoi the atmosphere pamwe chete the ruling party panguva inoi aiwa hazvina kumira mushe. Saka pane mashoko anonyorwa panapa muzara nhasi tiona kunzi aiwa general panguva ino vorilocate maoffices avo kuti vasubscribe like on the bell icon. Vanhu vazhinji vatoshamisika aiwa taona pasocial media tinokomana mastreets amudanyora chiti Mukanya is relocated his offices to KG6 Varakashi race for bitter days ahead. Tomasvika nomudanyuka panapa zvinzi aiwa generally vachinge vamuvha maoffices avo to KG6 vanhu vakutoziva kuti hapasina chakanaka chinobuda. Panapa we are not sure kuti kana chiri chokwadi just because mashoko aya haasati ava well verified, but mashoko atikona pasocial media ari kutenderera vanhu vanyatsokuona kuti aiwa panguva ino hazvina kumira mushe. Tikatopinda pana vatoona kuti vanhu vanotokomenda vachitoti pakaipa, vamwe vachitobvunza vachitoti serious here, kuratidza kuti vanhu vakutoshamisika nezviri kutoitika panguva ino. Tiona general vachirelocata vanoisa maoffices avo KG6. At the same time toonawo zvekare vakomana vana Godfrey Dzinengamo vachiholda their presser. Tikuona kuti an unknown person anouya achidisrupta his presser. Pana zvashamisa vanhu. Topinda the new zimbabwe.com vana mudanyurwa muchinzi the former ZANU-PF Youth League National Political Commissar Godfrey Dzinengamo's presser today was disrupted by an unknown individual. The man was claiming that Dzinengamo, who had just announced that he was back in active politics, owed him gods. Tona mukomana uyu adosvika ndobva disrupta macameras pamwe chete nemajournalists, ndobva atora mafoni ake, ndobva takonklema kuti aiwa anomukwereta magods ake zina rambudzi. Mashoko toona panapa zviri kuitika muthe regime panguva inoi, vanhu vasibvunzisa kuti mukomana uyu anga atotumwa here kana zvomunyatso kufamba sei. Toziva mafunguro aimo tikudii pamusoro pechiitiko ichi. Mhera comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.